wake up to the headlines. It's time for Cooley and TV. Real stories, real voices, that's Cooley and TV. From Zimbabwe to the world, it's Cooley and TV. Breaking every big story. Muri Zimbabwe zvinhu zviya zvatanga manje. Uyaone ugodzokera vakomana. Abo ndo patinoti mutambo watsukaro munakirwa here kana kuti muri kuita sei kwamuri ikoko. Right, panapa nyaya iri panapa yaita diki diki but yakakura zvayo futi at the end of the day. Now Jesita Zindle Mankombedze Zuma uyawe apindira akurowa skillful. Pane zviprofita zvakarohwa zvichibva kuna a certain guy from Zimbabwe achitaura kuti zvoni uyu akaramba achita zvaari kuita zvekudzinga maZimbabweans achita sei achafa. Ndipo zvona acharohwa 3 mabara bababazi and from there ari kuratidza kuti akuchinja ma goalpost like zvakatoita vamwe kumashure even kwatarisa vanhu vakambori yanzi yanga iri chiko operation dudula ikamboya nepower toda kudzinga tokudasa bazvangodzoka but now achinja nyaya yapo ndeye kuti akutoita zvoni Emerson Dambudzo Mnangagwa. We will not let a day by without demanding that you free Bekmpilo Mbezi and allow the people of Zimbabwe to express themselves freely through peaceful protesting. You promised your people democracy and now you are arresting them for protesting. Is it their democratic right? Free Bekmpilo Mbezi. Ndo shoko ratiri kuona panapa riri kubuda nekuna Jesita apindira nyaya yacho. And you know what, the funny thing about this lady is that she's now supporting vari kuti 31 July vari kudenga iri kutaurika. You know, a lot of guys were like why are you not endorsing that thing? No, I'm not against it. I'm not endorsing it at the end of the day. Why? Because I don't know who are the organizers. Because andidi kuti nasi andidi umwe munhu ozomuka aita something but kule ndo kataura one paper uchisimbisa paper vanhu. Ona manje hama yangu yasungwa like what happened before. Onzo manje iyo but pepe wakazotaura zvakati ona shamari ninga wangu akadai zotakanzwa nema phone calls if you remember kumashuro kunjuta mana guys please let's help these people whenever nawazopinda ma1 and trying to conducting the organizers, you know, by then vainga vasingatobate mafoni vamwe vakadzima mafoni vamwe vachitotaura kuti ndikutoda kutobatsirwa wow, you know, all those things. So from there ndakazongodzidza kuti the best way kana usingazivi kuti chinhu chacho kubva nekupi, sometimes it's always good to be quiet because it's not that easy as a public figure kuti ungomuka waungoti kuri kuitwa chakati nimbe iyoyo ngatitoimhanyira tese, you know, vanhu vozopinda ma1 and then the families will come after you vachitsvaga even mahelp vamwe vachiita sei. Hazvisi zvinhu zvinozofadza izvozvo because I still remember pane pamwe pekutoti hauzotaura hako zvimwe zvachoka but munhu anozombokufonera umwe musi achikugayisa achikuonesa zviripo kuti wanguka chiro kangotipowa wedu kana yeupfuka toona kuti mubatsirika. So izvozvo zvinhu zvokuti zvinobata pamoyo, haurwadzi hwako nekunzwa wazopa munhu kana yeningiriki nehupfi chinchichi. But as for Jesita Zindle, you know, ndikufarira ushingi hwainaho even nekuti achichinja magoalposts, just that izvezvi zvinhu zvaari kuita zvinononoka kuti zvinge zvichitanga kugamuchirika panguva yatiri nei, because pane zvimwe zvinhu zvekuti munhu anoti ombokuti nokukumhanyisa mangwana obva ati ndoda kukubatsira futi at the end of the day zvishande zvichizodaro because inini hangu pana Jesita handina kufarira idea yake yekungoti munhu wese zvavaita pamacheni machi zvekuti vanongoti munhu wese ari negiriki ngaabuda nditi tobva tazvinzwisisa kuti for sure munhu anenge asinawo mapaperwork yakanaka please anofanira kungoitawo chiplan. Izvo zviri reasonable. Even ukabvunza munhu ari undocumented anotokutaurira kuti zvindirwadze because ndo zvinhu zvekuti haungarwadziwe nazvo uchitoziva kuti hauna bepa but ko ane bepa manje kana akushungurudzwa futi ndo patakadzoka toti these girls havasi kuziva zvavari kuita, all these things that they are doing is absolutely nonsense, garbage chero. Ndo patakati aiwa ipapa tatotadza kunzwanana iwo zvouri matambiro uri kutoita iwaya tingatambe tichidaro nevana vevhuka, you know, the way we love our people, we defend our people 24/7. So now
I don't know if she's going to be joining the 31 July yacho match or whatever, and sikuziva since varivo vakuru vemamatches acho vanenge vachiita will be watching tichiona kuti zvinhu zvenge zvakamira sei. But muri yeZimbabwe unoziva kuti nyaya idzi hadzisi kupera mune zvakanaka, because kune vanhu vekuti vanenge vakadya nduru vachitoti chamari kurimidza kundivhurira pazvivhitivhiti apa ndinoda kudurura chest, ndinoda kudurura zviri pamwoyo. Rega ndikusiyei makateerera munzwa kuti zvavamira sei. Hello, ndini Dr. D. Ndofunga vazhinji makuzaenzerani vekomanda wemweya, komanda webako. Ndini Dr. D. Apa ndikudzoka nenzi rimwe chete ranoda kusimbisa vana veZimbabwe. Ndakabata wangu mucheka mutema nechimbuya mbuya neyanda. Sorry, mbuya chimbuya sekuru kagoi. Sorry, ndingavapesanisa kapo. Vanopesana kurova naipapo. Kai ndotopesana kurwa mambama kuti warasika papi. Zvanaka zvakaziriswa. Ini chandikutaura kuvana veZimbabwe. Shoko rangu nderekuti musi wa 31 July. Please, vanhu budai. Ndiri kuzokorodzazve. Ndakataura kuti masoja ndeangu ini, Commander D. Dr. D, komanda webako. Werima. Rambuya nehanda nasekuru kakoi. Ndakabata mucheka wangu mutema ndiri pano kunoku kuchimani mani mubako rinoere. Ndakati ngavanditsvage vandiwane vaone kuti vanocha sei. Takuda kuzovapisa. Vana veZimbabwe, ndakukurudzira kwandiri kuti budai neuwandu hwenyu, hapana munhu anombokunetsai. Never. Ndikutauraini. Budai neuwandu hwenyu, hapana anombokunetsai mani. Kana ari mupolisa adangoita misikanzwa mupolisa iye mapolisa acho vari kuzinzwa zvandiri kutaura izvozvi. Never try that mistake. Kubata vazukuru vambuya nehanda kuti uri kutsvakei. Ivo ndachazokubvunza kuti iwe uri kutsvakei. Rovai. Apa handisina tsitsi, ndikurevesa. Ini kuhonda hanambobvera ndakaita tsitsi, ndaiziva kuti ndinourawa ndikaita tsitsi panapa, bheta nditotanga. Ini ndakauraya zvechokwadi, handimbokuunzirai. Ndakapfuura vanhu inini. Vandakapfuura inini ndichikaunda ino anokuva ndakapa kuti 36. 36. Sanga mabhunu nemabhoyi. Gozewe watanga. 36 yandikutaura. Haize kutambisa mbumburi kunopfuura mhepo. Kutambisa mbumburi kunopfuura kuti ndakukuwadza. 36. Vanhu andakauraya ndini Dr. D. Ndikuzvitaura nhasi. Mabhomba andakakanda ini akauraya amenu ikoko. Ndini ndiri kutaura. Ndini zvipupurira. Handisi kutumwa nemunhu. Ndini Dr. D ndikuzvitaurira. Asi nguva kana yakwana, please, nguva yedu yadini yakwana. Takafira 1 man 1 vote, full stop. Izve pages and inini handidi kana mbozvinzwa. I don't want to hear about my page. Hey, takanda konoti ne pages isu. Ndubvunza. Takanda here konoti ne page. Inakatira pachikoro pa secondary school, pa Old Amtari Mission, pa Enze Hatsel High School here. Ndopandakatorwa kuma 2 AM. Zvose zvikasara. Wopinda musango hauna kana futi. Taisisa musango. Mobvunza kuti mashinga here toti Mashinga here toti It wasn't a joke. Handei. Mwaza kunana kairezi kuyako. Kairezi kuyako.
tapinda nemuserendende kapa zvandoti takabira marwizi mamwe anoera ane makarwe nechii nemuserende one by one asi vamiriri vanga vari ikoko ende hapana inyura never. Ndini ndiri kutaura Dr. D, komanda wemweya. Zvese zviri kuitika izvi, forget about it. Who is Mnangagwa man? Hondo anoziva kupi? Haizivi uyu. Ndini ndiri kutaura, haizivi munhu uyu. Ngazese jeri rake manu. Kwete hondo, unoziva kupi? Ndini Dr. D, komanda wemweya. Kana Chiwenga atoziva kuti munhu arikutaura ndikomanda Dr. D uyu, anoziva kuti ndiani ari kutaura. Ndokuvanzira vakawanda varimwe imomo vatoziva kuti wakomana ari kutaura uyu. Ndirimo muZimbabwe, vanondionera kupi? Ndati ndirimo muZimbabwe, uyai kuChimanimani, seshai mamountains ese muone kuti munotsva sei. Ndini Dr. D. Handisi kutamba. Why ndiri kudaro? Handidi zvinhu zvisina chibvumirano, zvisina povu yeZimbabwe. Never in front of my face. Never. Vamwe vangu vakatsvaku vaiputika imi vanhu vachiputika vachicha kuti yowe aenda munhu, yowe aenda munhu. Noti zvati kutaura izvi vanhu vachiputika matumbu avo zvanesa zvaoma. Kupunyuka harizi simba rangu asi kuda kwaMwari. Inda kufaitira simba raMwari rakandiponesa. Handidi udzvinyiriri. Ndo ratakandaira kuhondo kuti hatidi udzvinyiriri. One man one vote. Nhasi imi mwana Mnangagwa makutama nezvemakebhi zvenyu izvi. Shuwa. Imi kutamba draft takatarisa. Draft yaTsorondamba. No. Inini komanda wemweya, komanda webako, ndazviramba, hakusina zveyo. Ndiri kuti vana vese Zimbabwe musa31 pindai murodhi. Musambotya. Tanga tiri tese nenini. Handi ndiri pano padhuze paChimanimani apa. Ngosvike paboguru randirika. Vandibata. Vaona vanotsva sei. Ndati tenge tiri tese. Hapana munhu anombo ndoma muchazoziva kuti anonzi Dr. D ndiani. Kwete ipapo musazoninzwira ndakustate house kuti tamubata. Ndichamubvunza mibvunzo miviri. Emerson E.D. Dambudzo Mnangagwa. Kuchitarisa wona zviri kuita vana veZimbabwe. Saka wati kudini? Wakasaina here signature yeKB3? Kana wakasaina tirakidze bepa racho. Oti zvi. Saka iwo wafunga zvipi nesignature yako? Vana veZimbabwe vati kwete havachadi. Saka wafunga zvipi? Ndini Dr. D, komanda wemweya, komanda webako. Nchamubvunza kuti saka wati chii papapa tipedzerane. Ngangoti nzanza. Sorry. Isusu takuchikutakura manje isu masoja kukuendesa kumakosi emasoja. Kwete makosi aya ekubhadhara mari. Takuenda. Ndopa mchazoona vana anonzi Dr. D ndiani. Handishamisini. Ndongwaka mupepererewo zvangu so. Ndingakorera nei nhamo iyoyi. Ndokorerepi nenhamo iyoyi. Muchazoshama kuti ndiye Dr. D wacho iye. Izvi ndiri kutokuzai vana veZimbabwe. Vazukuru vangu vanoende. Handisi kuseka. Ndati inanwa handiri kuramba ndingotaura chinhu chimwe chete. Apa vanotowedzera fire nenyika yemabhunu iyi.
vatozera faye mwesingamboiti. Ndini ndiri kutaura imhosva dzese dzatinounganidza izvozvo, kunyanya inini komanda wemweya Dr. D ndozibatanidza. Yes, nawo makomanda angu ane mukomanda 1 chete ni mukuru kwandiriku. Ndomunga ndinombotaura kuti nyika tingada takatora rumse China 3 weeks 4 amen masure ikoko ndikutokuzai. Asiko zvino hatizoita zvokutamba nyika tinoda kuitora sekeke, ikeke redu rambuya nehanda. Ndini ndiri kutaura. Mubate manzwi andiri kutaura vana veZimbabwe. Musatya. Musatya. Ndakuti inini komanda Dr. D ndenge ndirimo ndendinemi futi. Ngozi ndakabata futi. Ndoda kuona anoti pwe. Mopedza gemu renyuku. Ini ndichaenda kuState House. Ndakati ndoda kuita kunobata. Chinzwa vazukuru vambuya nehanda. Ndichamubvunza Mnangagwa mubvunzo wokupedzisira kuti uri kuona ere zvikuita vana veZimbabwe vazukuru vambuya nehanda kuti havasi kufara nezvauri kuita. Ndikuda kuzodza answer yake kuti achanditi chii. Any answer whether good or bad. Tiri kumutora Mnangagwa kumweleza kukoti yemasoja kwete koti izi dzavo idzi dzematsosisi. No. Koti yemasoja. Ndini ndiri kutaura ini Dr. D. Handisi kuzokera sure. Why ndiri kutaura kudaro? Ndiri kuda kuti vana vose musangotyichidzirwa. Vese anotaura kwanzi hechichi wati zvigananga. Mozvipura zvikapera zvese zvimagananga. Muri vangani mimi? Ndimi mani anozi mamillions. Ngazvimire zvigananga apa. Vese zimimi. Munoti mozvikwatura sei? Musavhundisirwa havana futi ava. Futi tisi tinadzo isu. Maporisa kana akauya rovai. Havana futi. Futi tisi tinadzo isusu vana Dr. D. Komanda wemweya, komanda webako. Mosera mopedza zvese zita inini ndakakuziva kudhara ndoita kubata. Nhasi kuzokera sure. Vana veZimbabwe don't play with 31 iyoyo yaJuly. Ndini ndiri kutaura. Hakuna anondizora futi. Never. Hakuna. Ndakati ini ndiri muno muZimbabwe kana vane nharo ngavandibate ndiri kuChimani Mountains. Ngavaite navigate vandibate vaone kuti vanotsva sei. Kondombovanza. Ngavawi. Ndombovanza here. Ngavawo Chimani Mountains. Macaves mabagwe eChimani wayo. Ngavawi. Vasvikira nebagwe rimwe risingamboiti vaone kuti vanotsva sei. Enda vandu vani Zimbabwe nenga kutotsva kudhara uku. Vosara vachisva ikoko. Ndini Dr. D. Hatisambodi zviya zvekusekererana. No. Nguva yacho yakadini yakatodarika. Tatanga tiita zvekuseka muchiti Dr. D vanotamba. Ini handitambini. Handisi Dr. D wokurapa nematablets. Ndiri Dr. D wokubaya vasinganzwisi musoro. Ndini Dr. D. Komanda wemeya, komanda webako. Ndati ndikuzive vana veZimbabwe. Today, don't worry, pindai murodhi. Ndinanga ndiripo kani. Ndiani anondiziva? Ndiani? Ndati ndiani? Pandiriana ndikabereka cheri ndorichakutyisai. Ndorichakupai freedom. Kuti iko zvino ngatiita zvatinoda. Randenda ngabereka. Endenga ndinawo. Boys dzesmoko. Zisina fani. Ndauza kuti masoja ndeangwa. Hamudi kunzwa. Ndandenda ndine boys dzesmoko. Masoja ndeangwa.
Yes, anachonga ndo anakomanda, but ini ndinokontrola zvese kuti chisarai muchiita zvamuri kuita. Aita musikanzwa batai, haikona kuuraya batai. Ini ndakuenda kuState House kunobvunza mubvunzo mukuru kuti iwe zviri kuitika muZimbabwe uri kuzviona here? Kuna ED, kuna Emerson Mnangagwa, kuti zviri kuitika muZimbabwe uri kuzviona here? Zvakaitika pana Robert Mugabe, handova mugadzika pasi, ndo zvatiri kuzomuita. Mupanzisa? And I'm not joking, vana Zimbabwe. I am telling you, and I'm not joking, and I'll never go back. Angoti nzanza toti shamari isusu takuenda kupi kumatarezi mhosva, kumatarei emasoja, kwete mhaikotawo zvese zvavanoita izvi. No. Tisina temu iyoyo. Hatidi kumuuraya Mnangagwa, toda kuti azopupura zvese zvaakaita. Ndini ndiri kutaura. Nyaya dzichabvira kubva kuna Nachitepo, mafire avakaita kwese, kwana Tongogara kwese uku. Ndinoida ndoida nhoroondo yacho, ndakuti ndinayo mumapepa yangu, mubhuku rangu rambuya nehanda, ndozvandoda. Soja zvakuenda kuti otongerwa ipi? Mofunga vana Thomas Sangarava kufa kwawaida vanganiko vakafa nenyaya idzosisi? Ndiwo umwe wacho. And there is no tsitsi. Vana veZimbabwe vasafa, please. Vana veZimbabwe vafa. Vana veZimbabwe vasakatika. Vamwa kukidhinepiwa. Kurokwe ameno kuti ndo zvichikudii. Takatarisa. Never. Everything must come up to an end. Ndini Dr. D, komanda womweya, komanda webako. Ndikuti handiri pano ndakatakura mucheka mutema murima muno mandiri wambuya nehanda netsvimbo yasekuru Kaguru. Yes, ndikutodya so. Apacho ndoshaya pandiri pano. Ndikutokuudzai. FM. Ndakatozvikwanira pandiri pano because ndinawo masoja angu. Masoja angu arimo mukati muZimbabwe imomo. Ndaneta. Achadi kuzvizwa. Ndati 31 munhu wese ngaabude. Aratidze kuti ndabayiwa nemunzwa, please nitumburei. Nitumburei munzwa. Ndopandamirira chete. Apa handisi kuda kuti kwanzi ndoserera sure yechiti kana one mwana wako bereka mwana wako kumusana. Hapana zvinokuwana. Ndini ndiri kutaura. Zima magetsi kumba kwako kwawabva, zima magetsi. Imba inosara yotsva, zima magetsi. Pinda muroad. Chikafu chiriko, nyika ndeyedu. Hatishayi chikafu, kunyepa. Imusaparadza zvinhu midziyo yevanhu, because midziyo yevanhu ndeyedu. Makefa zvese ndezvedu. Muchadya kuita madera, kuita makeke, muchapururudza imi. Asi inini Dr. D nenda kuzasuku kuState House. Ndakubvunza mubvunzo mukuru wekupedzisira. Ndichibvunza ED Mnangagwa kuti iwe uri kuzviona zviri kuitwa nevana veZimbabwe, unoti kudini? Ndini Dr. D. Handisi Chiwenga, handisi vanani vele, no. Ndini Dr. D. Komanda webako, komanda wemweya. Ndabata mucheka wangu mutema mbuya nehanda netsvimbo nesekuru Kaguru. Hakunesho. Ini ndichamubvunza kuti chindiudza kuti wafunga zvipi? Zvavakaita Mugabe zviya ndo zvandiri kuzonoita. Masoja azere ane brain. Nchatendeka wani kuti anaunza kuti nyika yapapi kubroadcast ZBC Zimbabwe broadcast anaunza
kwete zvaari kuita zvinopera zvese kuoma kuti ndu 1 hour chaivo chaivo tatopedza nyaya motonzi aimiya kutobhura imuchingo kubva mukuchema makupinda mukupururudza asi mune muchingochema nemafaro kuti zvaitika. Ndini Dr. D, komanda wemweya, komanda webako. Musanetseke vazukuru vambuya nehanda kwete, mweya uri kwatiri kwese, asi kushinga ndokunodiwa. Ini ndakabereka, handiri kubereka vanaka, kubereka bhandiriya. Pandiri pana ndakatokwana, ndinavo vanondisengeta ipapa, hapana anopasvika ipapa. Ndikuudzai, kozi hapana type yechombo yandisina pano pandiri panapa, never. Mbabhuruza hereka vasikwe zviroda kuti zodonhera ikoko. Ivo vanotoziva kuti munhu uyu apakapa hapasvikiki, ndokunyeperai, ina ndinyepiri. Vanotoziva kuti hapasvikiki panapa, vanofuratira indobhabhatizira magaro avo kuti fambai. Ndini komanda wamweya Dr. D. Vazukuru vanehanda 31 1st May, 31 1st July, sorry. Pindai murodi, makazvikwani, and be very very free. Hapana nokubatai, hapana. Ndati musapasa zvinhu zvevanhu because ndezvedu. Kapana mupurisa andangokubatai chete ndiachapa lesson kune mapurisa ese. Rovai zvinhu musingamboiti. Ndini ndikupai inini power iyoyo Dr. D. Rovai mupurisa kwete zvefani. Kuponda chaiko. Azoti nyika ndeyeropa. And hakuna zvomupurisa achazvipama futi. Asi inini nendiri parundu rwangu kuenda kupi? State House. Kunobata garwe. Ndini ndikutaurira. Kana uri mweya. Asi ndini ndikunobata garwe. Ndini ndichamubvunza kuti tarisa unzwa zviri kuita vana veZimbabwe, noise yavari kuita. Unonzwa sei? Ndomirira mhinduro yake. Shirinane chii kusana kepu nekusanira vana venyika kuti nyika ndenyu. Ndatopedza. Ndakati handisi kuda taurawe. No. Ndikuda kumwenesa kukoti. Kukoti yemasoja. Kwete makoti awa. No. Nix. Koti yemasoja hati mwezi watakamira sei. Yes. Nevana vake nemukadzi wake vachapinda same line. Apa ndikutokudzai vana vavo vazukuru vambuya nehanda. Ini Dr. D ndozvandikuzoita. Apa handisina no. Ndanetaura machingotaura. Zvandikutaura ndati mimi pindai muSouth 31 vana veZimbabwe mupinde kuti hatishadi. Mukozona kuti mune mwenje. Hakuna nokubatai, never. Futi tisinadzo isu. Hapana nokubatai. What is mporisa? Messenger. What is mporisa? Wamunokika butsevu. Zimbabwe yese ndoza inenge yakaita izvozvo. Kweza hakuna kune kusina matanki. Aninga ambuya nehanda. Kwete amunangako. Ambuya nehanda. Aingakazazi. Remember namba udati zichabhuruka helicopter zine zedu. Ndini ndikutaura. I don't know zvikatika usiku zvikatika masikati, but that is that. The answer still remains the same. Ndini Dr. D. Vana veZimbabwe, imimi 31 pindai murodi. Ndini Dr. D. Komanda wamweya, komanda webako. Apa hazikuzozokera shure. Musateerera zvemakuhwa vanotengwa nemazakusaku iwaya. Vanzani, uyu wandakanzwa achitaura, kwanzi Bishop ndianiko.
mangomba ndani maponga ndiye. That is very very stupid. Uya ndio yatoti ndingamutsvairo ndezvekusiya zvakadaro havane mhepo dzavavo. Esi tikuda kunanga chedu, tikuda kusunungura Zimbabwe yedu chete, tine zvinangwa zvedu isusu. Handiti tiri masoja isu, tikuda kuti Povo ite zvainoda nenyika yani yambuya nehanda. We are there to defend Povo. Musanyeperwa kwaheye vakanyara ini Dr. D komanda wemweya webako, hakuna izvozvo. Pindai muroad, hapana nokubatai, because pese pamuchatangira ipapo pane masoja ambuya nehanda. Pese pamunotangira musambotya. Uchingobuda mumba mako musoja wambuya nehanda anenge aripo. Muri kuenda tiri kuenda kwazvakarehwa zvapera, achakuzati fambai. Ndiri kuda kuti nyika yese inenge yakazara masoja kupera, ende vakabereka kwete zvefani. Hakuna munhu anombokubata imi vazukuru vambuya nehanda. Ndikutokuudzai isedu isusu, inini nzvimbo yangu sakomanda wemweya, komanda webako, ini ndichaenda kuState House kunobvunza kuti uri kuona here zviri kuitika munyika, unoti kudini. Ndichibvunza inini id kuti uri zviona sei. Akati nzanza, no time to waste. Takuenda naye kumakosi kwedu kwechisoja, kunotengerwa zvechisoja, kwete makosi aya. No. International kutongwa zvechisoja medu muZimbabwe imomo. So don't worry, musambonetseka. Ndakati hazvititoreri kana 4 hours mungasafa nenzara vazukuru vambuya nehanda. Kuita 2 days chaizvo mune mafenda kane matoireti munoasha nechikafu. Ndiri kuda 4 to 4, 5, 6 amene papo hours tatopedza nenyaya. Mangopinda chete muzatopera, hazvitoreri nguva izvi. Tingatora distance yekuenda paState House vanga tikuenda kuChinoi, zvakaitika kupi? Nemahelicopter ndo pachaona kuti zvinyaya ipa, nemahelicopter ari pamusoro peState House. Ini ndichipinda ini Dr. D chamubvunza kuti tasaoneka zvikuita vana, kubvunza Emerson dambudzo munangagwa. Aondiziva anozivira kupi? Hakuna. Achaona vanga ari kuona chipoko. But chanichabvunza decision, uri kuona here zviri kuitwa? Haizisiri signature yeCape 3, iya signature yevana veZimbabwe vari kuchema. Utaura kuti ndezvipi zviri nane. Nzanza aiwa mukuru pindai apa. Totomutora kubva ari muhelicopter kunomudonhedza kwatomudonhedza kwedu kwemasoja. Yes, imi handimoziva kuti headquarter yemasoja emuZimbabwe iri papi. Ndokwatonomudonhedza ikoko, ndokuchazova nekoti yake yekuparadza kwakaita. Ropa rese rakarasa munhu uya mutakati, ane ropa, iropa rega rega. Handizivi kuti zati zoyakazonzi crocodile anazotunha zvisingapoiti. Mameja general ese ndiye, vakasakatika vese ndiye. Hapana secret asingazivi, achaidura. Kana apamberi pedare remasoja achataura. Handi amari kurwa ari kukwaturwa mumazitokisi umu, asungirwa mose asingazivi. Tichamukwatura iti kumukwatura hakuna zvokutamba nebhutsi
achataura zvese, achazvibufura zvese. Ndini Dr. D, komanda womweya. Vadikani, morera munyasha. Handiti, musakangamwa zuva redu nekuburikidza kwesimba raiye Jesu Kristu tenzi wedu. Masimba ambuya vedu nehanda nasekuru Kagwe ndio ari kutipa mweya uyu, ari kutisimbisa kuti chauya ngatiite zvatakadini, zvatakananga. Ngatirega kufurirwa kuti zvanzi zvakati, ngatichinangai chimwe nechimwe kuziva kuti isu imi takabhegwa nesoja, Zimbabwean Defense Forces, not ZANU Defense Forces. Takabhegwa Zimbabwe Police Service, not ZANU Police Service. I thank you. Goodbye.